Greetings. Welcome to the KWEKWE station powered by earGROUND. And nasi Bagabaga. We are in Mbizo to KWEKWE. There are a lot of talented young artists that are in different communities, but they don't get the space to be heard. And we as earGROUND have decided to actually go to where they are so that their voices can be amplified. Now I'm joined by Young Junita, who's known as Zimwe Juicy. You may remember him, K-Sharps. But we are foot. Yeah. You remember the guy who dropped a reply to K-Sharps song Juicy, and it became viral. Managed to get hold of him. Young Junita, well done. I didn't. Unema mangani? 11 years. Wow. So when was Tangarin? That's 2015. 2015. Pana imba ile kumba chichakara utuzungu utanga ngurana ngo. Na tete wangu wengo faruzu kuimba sana ndio nikamutanga kutenza. Wow. Wa form cheers no. Grade 7. Wow. Confidence yaonayo chimbo uniona ku. Zvinobva ku. Zvingoda kuwe. Saka vanoku inspire ndivabona kuti vantu vanonatso inspire pane zvandiri kuita. Ndinamukoma wangu mujama. Vanoku inspire. Ende vamwe vechidiki vachikuona unonzwa sei vachikuona vachikupa sando mavidhio avo vachitavhara. Zvinoda kwana mama kumba vabereki vanoti chii? Vanosapota zvauri kuita kana vanoti ngosiya uita zvemabhuku vanotosapota. Chishowo chako ndechipi ndokupi kwauda kuenda nemusic? Mberi. Usingasvikiki. Bless up. De upi muimbo ungati auda kuita naye collab? Tokadamuudza kuti zviitike. Munozibva. Winkidi. Big man. Elder band amanzwa kampani arida collab. Pamashoko kuna Winkidi ungati chikwa. Say Winkidi is watching. That is great, and thank you so much. I really appreciate. I want to put 15 seconds. Takangozvarwa tichitambura baba ati vazive nhasi takura ndingori nehanzvadzi yangu tichiyaura mai vedu tichamwa nguva yakavatora mumwoyo mune bundu ndichitaura sozorwadza handina nere muromo mumwoyo mune bundu ndichitaura sozorwadza upenyu wangu maronda anondidzimba handitombozivi hama dzangu chero divi rekumusha kwangu tsoka yangu haizivi shangu handina chandinacho ndingori neshungu musuwo wechikoro handiuzivi asi handide kurombera namo chivi chero vadzimu vangu vane shavi rekuti ndisunge burugwa rangu negavi mumwoyo mune bundu ndichitaura sozorwadza Ndiyana kunyorera mazamuzi. Ndonyorandeka. Ndotenda zvikuru. God bless you. Ndokushira zvakanaka tichakusapota patukwanisa napo kuti zvako zviende mberi. Until next time, remember earGROUND, the KWEKWE station when Mbizo KWEKWE. We're going to be seeing more talent from this neighborhood. And stay tuned.